Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ezvakangoma zveveduwe. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri dependent weCOS. Izvi ndo zvandava kuitwa nemudzimai wangu. Ndashungurudzika mukoma, and at the same time kuti ndinge ndichidzokera kumusha ndokutanga futi kufunga nhamo iyo yandakasiya back kumusha, kuti saka ndotangira pai. Regei ndinge ndichingoti ndakatengesa maassets angu akati wandei kuti mudzimai wangu iye ange achiuya kuno. Iye mudzimai wangu ndiye akatanga kuuya kuno patovawo nechinguva chakati auya kuno. Chakatanga kundinetsa mukoma ndechekuti iye mudzimai wangu zvose izvo zvatainge takatenderana apo patainge tichiriko kuzimu uko nezvaakazoita mushure mekunge azova kunoku paakambogara ari oga zvainge zvakati siyanei. Regedzai ndinge ndichidzokera kumashure zvishoma. Inini mukoma nemudzimai wangu takasangana. Mudzimai wangu uyu iye ainge ari form 6 ndo pandakabva ndazosangana naye, saka ndakabva ndazokasikawo ndikabva ndangoti simbi inorohwa ichapisa ndokubva ndarara naye. Mukunorara naye chakabva chazova chituko kwandiri, ende baba vake ndo vakatanga kundituka vachiti ndainge ndavakanganisira future yemwana wavo, but ndakazama kuti ndinge ndichivaonesa kuti mwana wavo ndinotomuda ende ndinotomuda nemoyo wangu wose. But ivo baba vacho vakandituka mukoma, vakati mwana wangu uchamuroora, but punishment yandinoda kukupa ndeyekuti since iwewe wakanganisa mwana wangu achiri kuenda kuchikoro achaenda. Saka mukoma, even though ndainge ndichishanda ndaisara ndisina kana cent, because zvavaiita ndezvekuti on each and every month vaitoudza mwana wavo kuti ange achiuya kuzotora mari. Saka ndaingoti kana iri payday yangu then iye mudzimai wangu uyu aiuya obva atora mari, aisiya angondibhadharira rent nekunditengera chikafu, imwe mari obva atora. Saka mari iyi ndo yainge ichinzi inozocontributa towards her education. Akazoti apedza kunyora form 6 yake, at the same time mukoma vakabva vatanga kudhimanda mari yeroora. Ndikati zvino ndingazvikwanisa here kuti apa ndikuendesa mukadzi wangu kuchikoro, at the same time apa mava kudhimanda futi mari yemarooro. Ivo vakabva vati handiti ndiwo wakati unozvigona, unofanira kuti unge uchizvigona. Saka ivo sezvo vainge vari mupurisa kuti ndinyanyise kunetsana navo ndainge ndava kutya, saka ndaingoita izvo zvavainge vachida ivo vatezvara vangu ava. Kuzonosvika mudzimai wangu achizoenda kuuniversity ndokubva azoita zvake drop out, because pane pandakazoti zvava kundiremera inini hangu ndafunga kuti tinge tichiparadzana. Saka iye semunhu ainge achidawo musha wake akabva ati it is fine, let us continue with our relationship. Tikazongoenderera mberi nerelationship yedu. Kunyange pandakaroora mukoma kwainge kuri kuroora kuya kwekuti kana vanyai vakasvika pakubvunza kuti iwe vatezvara vako vari kuda kuumba ukama newe here, kana kuti izvi zvatova zvekutoshotesana, because zvainge zvichiitika ipapo ainge asitombori manegotiations zvamuchose, but vaitongoti mari yandataura iyoyo ndiyo yandiri kuda, price yandakanyora pasi ndo maprizes andiri kuda, no negotiations. Saka ndo maroorero acho andakaita mukadzi wangu iwayo, maroorero ainge achirwadza. Takati taita mwana wedu wekutanga ndokubva tazoita mwana wechinumber 2. Akati achingonoudza vabereki vake kuti ainge abatira zvekare pamuviri. Vabereki vake vakapopota vakati iko zvino hausati kana watombopedza kuroorwa, but at the same time wava kutozvarira munhu usingaperi, ko kana akakutiza nevana ivavo vaviri uchaenda navo kupi? Ambuya vangu vakasvika pakuburitsa mashoko ekuti kana zvinhu zvako mukwasha zvisati zvabhalansa, because vakandifonera vakanditi mukwasha uri kuuya rini kuzotipedzisira mari yedu yawakashotesa patakakupa mwana wedu, ende taifungidzira kuti
uri munhu anofunga, but tava kutoona kutoti haufungi, nekuti munhu anofunga harambi achingozvarisa mwana wevanhu iye asina kupedza kumuroora. Saka ndakabva ndati zvino kana mondituka pamafoni muchidhimanda mari dzeroora pamafoni zvinenge zvava kuti netsei, ndinenge ndava kusanzwisisa zvimwe kuda munenge mava kuda henyu mwana wenyu back. Vanhu ndokubva vatotukana paya pamafoni. Wanguwo mudzimai ndikabva ndati chimbodzokera hako kumba kwenyu, but akangoti no, ndinokuda, please do not dump me. I think yainge iri desperation iyaya yekuti since kunoku kuzimu zvimabasa zvainge zvichiti netsei, she was desperate. Ainge asingadi kundirakidza matrue colors ake, but iko zvinozvi ndazonzwa bhata. Kana mukanzwa murume ava kuti ndazonzwa bhata zveshuwa, ndachukira mukoma nekuda kweCOS iyi yakati kuuya iyi. Takaramba tigere tiri tose. Iniwo ndaizama kudevelopa mudzimai wangu, and maybe ndo mistake yandakaita kuti mukuda kuzama mukudevelopa mudzimai wangu ndainge ndichida kufadzawo vatezvara vangu, because mamwe masisters emudzimai wangu ivowo vakazotoroorwa soon after vatomboshanda, saka vakazopindawo mumarelationships nevarumewo vekuti waiona kuti pavakuwasha vose inini ndini ndega ndisina mafinances ari stable, but nditoriwo a-professional mukoma. I am an electrical engineer by profession. Kungoti zvazvo mabasa ndo ainge achingondinetsa chete, but ndaiva munhu ainge akashoreka. Zvaiwanzokuitika ndezvekuti pamafamily gatherings inini ndini ndaingotumwa ndichingonzi enda unoita chakati, enda unoita chakati. Vamwe vakwasha ava ndo vanenge vakagara navana tezvara vangu vachitoita mabusiness dealings avo. Inini ndaiti ndikanogara pasi ndobva ndaita sekunge ndinenge ndashora tezvara zvekuti ndaizotogadzwa matare nematare, kana kuti ivo vaiti kana vakaona ndauya kuzogara paya vaitosarudza kuti vange vachisimuka vobva vatanga kuzvitemera huni dzavo, vobva vati zvino ndingagodii kana kuri kuzonzi paya kana ndikazoenda ndoti aiwa kababa hamungatemi huni ini ndiripo, vobva vati zvino ndingagodii inini ndisina mukwasha. Mind you, vainge vasingati ndisina vakwasha, vainge vachibvira ini ndega, mhosva dzangu chete ndo dzega dzainge dzichionekwa. Pavakwasha vavo pane vamwe bamunini vane chiwoko chegudo vaiwanzokurova amainini, but ivo vaiti kana ivo amainini ava vaiti kana vazonopa ripoti yekuti ndarohwa ini baba, matare acho mukoma, waitoona kutoti vatezvara vangu ndo vaitoita sekunge vanonyengerera mukwasha. But ini ndaingoti nemudzimai wangu kana tikangoita sekunge tanetsana nekanyaya kadiki diki mukomanashe, vaitosarudza kuti vange vachitogadzana dare votondigadza dare. I still remember kuti there was this other time takanetserana nyaya ye-baked beans. Tainge takatogara tiri tose mukitchen ini nemudzimai nevana. So mudzimai wangu akabva ati oivhurai beans, and iye akabva ataura zvezvezvo kuti akatongotaura achindirakidza disrespect. Saka ndakagumbuka kuti apa tanga tiri pakati pekutofara tichitotamba makadhi nevana, munhu obva angonditi iwe vhura beans zvekutongokuona sekunge usiri kana chinhu. Ndikati zvinodai kwanga kuri kunzi ndanga ndisipo nemabatiro awa acho amunondiita, tomboti inini ndinenge ndisisipo, zvino beans idzi muchadzivhurirwa nani? Mukoma akatora beans dziya ndokubva akanda beans dziya dzikabva dzanoputsa window remukitchen, and iye akabva atofonera baba vake. Pavakazouya vakatoita sekunge vachandidzipa because vakatongosvika zvinhu zvainge zvakaita kumira manyama nerongo, mapieces ewindow riya rainge raputswa nemudzimai wangu, they were all over the floor, nekuti akaramba kutsvaira mumba zvekare nekugadzira mumba kuitira kuti ange achizorakidza baba vake kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Ndakablemewa ndikatukwa mukomanashe. So izvi ndo zvezvimwe zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizama kudevelopa mukadzi, ndichiti zvimwe kuda ndikamudevelopa maybe iye achazviona kuti financially hangu even though ndisina chandiinacho, but ndinokwanisa kumuitirawo izvo zvainge zvichiitirwawo masiblings ake nevarume vavo. So iye mudzimai wangu ndiye akazopedzisira kuuya kunoku kuUK. Vamwe masiblings ake vainge vauya kunoku kuUK, but vakauya vose
nemacos zviya zvekutengera macos anenge asina mahours. So iyewo akabva azotanga kucomplaina, ainge ongocomplaina almost each and every day achingoti inini I regret my life, izvezvizvi masiblings angu vatova kuuk apa inini ndiri kungotambudzika muno mumuzimu. Saka the more yaakaramba achingocomplaina ndakabva ndangoti regedzai ndinge ndichingoita asacrifice, tichangoonawo kana ndazovawo ikoko kuuk kana kuri kunzi zvikaramba zvakadai then I will try kuti ndinge ndichiitawo move on neupenyu hwangu. But I was dead wrong mukomanashi. Zvakaitika ndezvekuti ndakatanga ndichatengesa masmall items kudzamara ndichizotengesa motikari, then ndo patakabva tazowanawo mari yekutengera mahours. Mudzimai ndokubva azotanga akauya kuno kucos. Saka the deal was iye aifanira kushanda nesimba so that akwanise kuzoprovawo kuti anokwanisa kuzoita bring over a dependent. But mudzimai wangu iye manje aingonyozera kana ndikamuti chimbondirakidza kuti mabank statements ako akamira sei, are you working hard sezvatakawirirana kuti even if it means kuti you have to work extra hours kuti ndikasikewo kuuya ikoko. Yaibva yatoita nyaya, ndakatukwa mukoma ndikapopoterwa navatezvara vangu ndichinzi inini ndainge ndichingodira mwana wavo nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ange achindiwanisa mukana wekuti ndinge ndichikwirawo ndege. Yet chavainge vasina kuona ndechikuti even though masiblings ake vainge vatova kuuk but akamira naye ainge ari ini. Kubva patakatanga kuita izvozvi zvemacos, mari dzainge dzichishanda dzainge dziri dzangu. My wife, yes, she's a professional, but mukoma mari yaainge achiwana pamwedzi kwaainge achishanda patainge tichiri kuzimu aiwana $180. Saka yainge iri shoma sasa pane zvose izvo zvainge zvichidiwa kuti zvinge zvichigadzirwa. But ndakatanga kutukwa. I begged my wife mukomanashi zvezva zvekuti mukadzi kana achipopota unomupindura, unenge usiri padesperate situation. Mukomanashi mudzimai aikwanisa kungoti ndichitaura naye pawhatsapp ndobva ndatoona munhu atondibloka. Kana akazondi unbloka paya ndaizomubvunza kuti ko what is going on mami, iye aibva ati I know kuti une imwe girlfriend yako ndokusaka uri kunonoka kundipindura. But ndaingotogara ndakavhura chat rake, ndainge ndava kurarama upenyu hwekunyengerera. Ndingangoti nanhasi uno ndichiri kungoraramiswa upenyu hwekunyengerera mudzimai wangu. Iwo ndo confession yangu iyo yandiinayo, even though akazongoita kuti ndinge ndichiuya kunoku, but I think yainge itongori nhau yekutongoti akatongoona kutoti ininiwo ndakaita kakumungwarira because ndakangoti iwewe our agreement is that iwewe ukaenda kuchandoko ikoko unofanira kuti unge uchizonditorawo ndikwanise kuuyako kuchando ikoko. But ainge ava kusada, but because we are married ndikabva ndatanga ngomuti it is fine, kuno kundava kuchitsvaka hangu umwe munhu achachengeta vana. Akati vana vanoenda kunogara, akabva ati vana vangu vanoenda kunogara kuna amai vangu. Ndikati aiwa ka iropa rangu ka iri ndikabva ndati aiwa ka iropa rangu ka iri ndichazvichengetera vana vangu. So iye akabva ati it is fine, let us make a plan. Mukoma mabank statement ndopa akazotanga kubuda, tikazotanga kuapply paya, then she brought me over as a dependent. But mukoma ndiri kushungurudzwa nemudzimai nekuda kwecos yake. Even the day raakauya kuzondipika up mukoma ndakatotanga kutotukwa ndichiripo paairport because semunhu wekuti I was just looking at the wonderful and beautiful world uko kuno kwandai mukoma ndingangoti even the day that I arrived ndakatotanga kutoshaudwa, ndakashaudirwa mukoma zvimwe zvinhu zvekuti kana nanhasi uno ndinotadza kuzvinzwisisa kuti how was it even my mistake, because takati tiri muJoburg when I was waiting for the flight pakabva paita a delay. Saka nguva idzo dzandaifungidzira kuti ndo dzatichasvika pakabva pazoita a delay of 2 hours something minutes. Ndakadzitukirwa 2 hours idzodzo. Ndikanzi wanga uripi, ndikati ndanga ndiri mundege, zvikanzi don't you dare answer me kana ndichitaura newe. Ndikati saka uri kuda kuti ndiite sei, ndinyarare here? Zvikanzi it is far much better for you to keep your mouth shut. Ndo slogan yekumba kwangu mukoma. If she says whatever that she wants to say,
inini handitendedzwe kuti ndinge ndichimupindura. Anonditi ndinomunyangadza. Even if I try to be romantic with her, anoseka mukomanashi kuti you are very funny and silly. You are not bringing anything to the table, yet you call yourself a man. Zvino ndinomubvunza kuti saka zvaizvezvi, can't you see kuti my hands are tied behind my back? I want to take care of you. Ndaitu inga wani patainge tichiri kuzimu, I was taking care of you. Kunyange zvinhu pazvainge zvakaoma. Iye akabva ati zvekuzimu ndezvekuzimu, handidyi, hanzi matakadya kare haanyaradzi mwana. Zvauri kutondiudza izvo, it is in the past. Here we are in the future. Inini ndini ndavakurira, ndo zvaakandiudza izvozvo. So I thought kuti maybe pane zvandakamukanganisira patainge tichiri kuzimu, but I don't know mukomanashi. Ndakatombomupfugamira pasi umwe musi abva kubasa akadhakwa, ndikati since when did you start drinking alcohol? Akabva ati iwe zvinei newe izvo zvekuti ndava kunwa doro? Handiti I am enjoying my money. Iwewe ziva zvekungochengetwa nemukadzi. Saka ipapapa hautozvinyariri here kuti uri kuchengetwa nemukadzi? Chasara ndechekuti ndinge ndichikuchengetera nevabereki vako. So those were the responses that she gave me. Ndekuda kwekuti ndainge ndangomubvunza kuti ko saka kana mava kubva kubasa munombotanga moenda mobva manonwa doro here musati madzoka kumba? Ndo zvandiri kuitwawo nemudzimai wangu. Handizivewo kana kuinewo avo vari in that same situation that I am, kuti unge uchizobudawo musituation yakadaro, what do you do? I have tried to do some researches, but I can see kuti ndinge ndichiita switch ndiende kune rimwe visa panoti netsei. Ndakatombotaura naye ndikati why don't you send me back to school? Akabva aseka zvake akati dai ndanga ndiine mari ndaikuendesa kana kuuniversity otangidza patsva, but sorry my dear, mari yangu ndikuda kuti ndinge ndichiinvesta back home in Zim. Pose paanotaura nezvema-investments ake awo aari kuti ari kuda kuita kuZim, anenge achingoti mari yangu. Izvezvi navatezvara vangu vari kutaurirana nevamwe vakwasha vari kuno kuti vari kuda kuita a partnership including my wife. Hanzi vada kubuild up a service station. Inini I am out of these plans and out of these negotiations. Handina kana confirmation yandakambopiwawo from vamwe vana amai nini nana amai guru vari kuno. They avoid me as if I am sort of like a disease. Zvinondirwadza mukoma. Even vamwe bamunini vari kunoku, he is a full dependent. Vanotochengetwa naamai nini, but mukaona ruremekedzo rwavanopiwa naamai nini nezvandinoitwa inini mukomanashi, you will actually feel sorry for me. There was a day that I wanted to cry. We went kumba kwa bamunini na amai nini, ndo kwatainge tichienda kunoheva a dinner as a family. Chakandirwadza ndechekuti mabvi emudzimai wangu handimazivi, but iye anotopfugamira bamunini ava zvekare nabanguru anovapfugamira at all the times. Takazoti tava kumba akabva ati don't you ever think of asking me about why ndisingakupfugamire, because I do not have time for that nonsensical question. If you want to ask me that nonsensical question, please keep it to yourself. Ndikabva ndatoziva kutoti munhu uyu mhosva dzake anodziziva, but why she is treating me in such a way I do not understand. Please ndinokumbirawo advice kubva kwamuri kuti is there a way for me to move on with my life even though ndiri dependent kudai? Pane dzimwe nzira here dzandinokwanisawo kushandisa kuti ndikwanise kuzviraramisa? Izvezvi amai vangu vanonzwa gumbo. Amai vangu vane dambudziko rekuti gumbo ravo rinombopota richizvimba. Ndinotoita zvekutokumbira, zvekutogwadama mukoma ndichinzi huchira maoko ndiende kunotumidzira amai vako mari. This is the kind of suffering that I am going through. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri dependent we COS. Hey, it feels so sad. Akomana zvinonzwisa tsitsi. Pavakatumidzira voice note ravo vainge vachiita kuchema mukoma vedu ava. Hanzi ndiri dependent COS, but mukadzi wangu anonditreata rough. Hanzi mudzimai wangu anonditi nyarara. You are
much better when you are quiet.